Tinokudokesai mabuja tauya dzanyasi Nhau iro zuva ro14 mwedzi uno waKakunguru. Chiri kutandano nyaya iri kuhwadza kureketa kuno kwai wamwe wanhu bato rosisisi wapinziwa mushishi zvokusvika pakusaika kuti waripi. Kureketa kuno kuri kunziko anonzi Tendai Karobha wokweduno kuwadhi yochi25 kwaMutoko kunzvimbo yoMutoko yodzasi kwai ari kuoneka ba kuti aripi. Wamwe wokubhuhera kwai vari kuzikana ba kuti waripi. Apa uno zuro uno kwai Happy Bvondo chidziwa akatovhiringidziwa nevanhu wanga vari webato roZANU-PF kubhuhera kukare. Pari bagonyatsoziva kuti zviri kutekaira sei wakasaika kubhuherawa tati taziva ba kuti mbanani, asi tikandoziva aiwa tinokunyepai. Mapurisa aziviswa kuti ndo zviri kuitika, asi paribe chawaita kureketa kuno. Jobozikarana Godfrey Sitole wanga vari kudare rodzimhosva pokare nyasi zviri kuita kuhwadza imi heno mabi angu kuti zvichapera mushechere kana kuti zvinenge zviri kudini. Ipapa watoripo waendesiwa kudare rodzimhosva wachipiwa mhosva ibodziyo, asi kwai yaingidziwa pokare kunzi iwo wanofanira kunge wakabatiwa neimwe mhosva pokare. Zvakaita kuoma, asi iwo wabva waenda kudare rodzimhosva wakabva wakumbira kuti mutongi ngoni nduna abve pakutonga nhau iyi, nokuti pokare ndenya kumboramba kupa Jobosikara bhero mwedzi yapfuura iyi akazonopuwa bhero kudare guru munyika. Heno kuti zvichatetekewa chere kana kuti zvicharamba, chiri kundohwadzira zvese izvozvi kundoti iwo ana Jobosikara vanoramba vandorimo mujere pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera mushechere. Ichokwadi chagoreketekana wamagaisa chiya wasati wapfa kuti kwai ndiwese wese ba wanenge wachiti bato rosisisi njedu iwo wariwo bato rosisisi. Nyasi zvaburika pokare Godfrey Tsenengamu paanga ari kuratidza pachena kutoti achirimo muZANU-PF nokuida chaiko achiti kuida. Anga ari kureketa kuti kwai Kasukuwere anofanira kuti abenhuke auye kopinda mukutonga, nokutoti ndiye munhu anokwanisa kumisidzana naMnangagwa wakaringana usu nousu. Unotosaya kuti kohoko naye achigoreketa kudani iye Kasukuwere akanga atiza nguva yakanga yasvika Mnangagwa yacho. Zvakaita kuita kunyangariwa, tatoita kupfa nokuseka hedu kuti koma akuburika pachena kuti muwara wenyu murudzi munondochinja kunge kahwavhi, asi tinoramba tichindozviboya bedzi zvinobuda pachena chete. Kambani yemagetsi yozesa yagoreketa pokare nyasi kuti pakaita kunyangariwa ipapa, nokutoti kureketa kuno wanhu wese munyika wagonzi wanhadzirire kuti magetsi achamboita kuenda chaiko chaiko zvisvinu. Wamwe wagoti peno inyaya yekuti mari yemagetsiyo yanyanyoita shoma, asi zviri kutohwadza kuti iyo ushoma hwayo ihwohwo iri kuita kuhwadza kuchero kweyatenga. Tichagoramba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei, asi pari kuita kuhwadza chaiko zvokutoti magetsi munyika mukatoona muinawo motoita kuridza mupururu mabi angu, nokuti pakaita kunyangariwa chaipo. Bazi rinoringana zvokutekaidziwa kwezvinhu ragoreketa iro kuti richagobhadhara wanhu mari, wanhu vanozvinhu nodzimba dziri kupaziwa dzinosvika 170 wari mumheramo mbudzi. Idi rekai tigone kwai pari kuwakiwa ipo binda wapinda romugwagwari ropambudzi, pairipo ndo pachabhadharwa wanhuwa wanosvika 170 kuti vachabisiwa panzvimbo dzawagere. Kambani yowaChina tagokunyepai svondo rapfuura kuti yange iri kuda kuramba kuzoita zvokuwaka gwenya rokunhadzira lithium yakanaka inoseenzeseka mumabhatiri. Kwai yagozoreketa manje kuti yachinja yakuda kuenderera mberi nokuwaka. Izvozvi ndo zvanaka, nokutoti wakuru wehurumende apa wanenge wakaramba wakatsika madziro wanga wada kutowachinjisa mupara, asi zvaramba. Tiri kuramba tichizvitenda izvozvi, dai zvaramba zvichiita kudando kwese kwese. Mune imwe nyaya iri kufadza kwai Obed mupofu abuda hache kupurazi rosidhakeni kupurazi rasposami malonga anowabiya wase. Tiri kufara nazvo, asi tiri kutohwadziwa kutoti
mapuno yawanga warima nohanyanisi dzawanga warima zvese pachidibe kana chibodzi chakakwanisa kuti wakohwe zvakaita kunyangariwa. Asi tiri kundofara kuti abvuma kubisiwa papurazipo aribe kutandanisiwa kana kuramba zvakabuda mumatare odzimhosva. Obato ZANU-PF wagotoreketa masoko aita kuvhundutsa wamwe, asi tiri pedu kuvhunduka nokuti igaro zive kuti amai mukadzi wabambo. Ipapa apa Nyasi wareketa kuti iwo nemasoja aiwa wakaita kugara wakaita kupfekana chaiko hobhande nobhurukwa. Rekai tigoone kuti zvichapera zvakanaka chere kana kuti panoita zvimwe zvinovhiringika. Ticharamba tichindokunyepai mukutekaira kwenguva. Bepanhau roHerald Nyasi ragobudisa hurumende iri kureketa kuti iri kufara bano zvakaitika kuzvokukwidza mutengo wechingwa. Wagotiwo wari kukwidza mutengo wechingwa wanhu wari kuda kuti hurumende imukiwe newanhu nokuti chingwa chinenge chadhura. Zvakaita kuoma. Wari kusaya kuziva kuti iwo ndo pokare wari kukwidza mafuta opeturu zvokuramba akakwiritsa mudunhu redu rino rodzasi kuAfrica ano. Heno mabi angu wari kuti iwo wanoinhonga paiyo peturu yo nodhiziri zvokuseenzesa apa nomagetsi ari kuenda panenge pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Tiri kufarawo kunyepai kuti mutambo wekiriketi Nyasi tahwina pokare patari kutamba newakuAmerica taita mumhanyo inoita 150 iwo ukagoita 130 anopfumbamwe. Tiri kuti makorokoto. Tiri ngedzo pasi rese. Gurukota rinoringana zvinoitika muSouth Africa Aaron Motsoaledi ragoisa wanhu wana mahobho wopazambuko ropamusina wanosvika 200 chaiwo. Rekai tigoringe kuona kuti zvine chazvichachinja chere kana kuti zvicharamba zvakadando. Tinenge tichindokunyepai. Apa bato roEFF ragopa mureketo waro Nyasi richiti waRamaphosa wakufanira kuti wasiye basa nozvawakaita zvokuwika mari iko kupurazi kwawo kuparapara. Rekai tigoone kuti zvichaita chinochinja chere kana kuti zvichange zviri kudini, nokutoti watoreketa kuti wada kutoenda kumatare odzimhosva idi pakaita kunyangariwa. Rekai tinokunyepai zvinenge zviburikapo. Hurumende kwaAngola yaita pokare zvakaitiwa nehurumende yaivo waMnangagwa zvokuhwira chitunha chomushakabvu. Ipapa hurumende yavo kwaAngola iri kuda kuti mutumbi Jose Eduardo dos Santos ubenhutsiwe kuAngola kowikiwa ikweyo. Mhuri yache iri kutoramba nokuti kwayakapedzera kugara muAngolamo mugore 2019 chaipo pakaita kunyangariwa. Ipapa wabva wati kana mukaunza mutumbiyu tinobva takurekererai mhosva dzenyu dzese. Unotosaya kuti chii chiri nyanyoripo pamutumbi womunhu akapfayu. Peno wari kubata kusikinya tukono chaito. Rekai tigoringe kuona kuti zvinenge zvienda nekupi. Tinondokunyepai zvinenge zviri kuburikapo. Kambani yeNetflix yagoburikayo kuti kwai yabatana nokambani yeMicrosoft kuti waise zvokushambadza kutengesa pavanenge vachiburisa zvinhu zvavo. Wazhinji wagotoreketa kuti zvikandoitika izvi wari kubva watosiya kureka kugobhadhara mari yeNetflix yawanga wari kubhadharayo. Rekai tigoringe tichikunyepai. Kureketa kuno kwai nyika yoSaudi Arabia, nyika yoTurkey pabodzi pono maIjipiti waakuda kutoringira kuisa mapepa awo kuti wapindewo kuchikwata chonyika dzoBRICS. Rekai tione kuti wanobvumiwa chere. Masondo 3 apfuura Argentina ndo yakaisa mapepa ayo ichitoti iri kuda kuti ipindewo ikweyo. Rekai tigoone kuti zvinobuda mushe chere kana kuti zvinenge zvichiita kudini. Tinoramba tichindokunyepai. Kuno zvomutambo wokuMalawi wari kuita kupembera kureketa kuno wapinda mutambo yechipiri yonyika dzoChan dzinenge dzitambiwa nowatambi wenhabvu nokuti Zimbabwe iribe kana kumbotamba nokuti iri kurambidziwa kutamba. Idi zvakaita kuoma chaiko. Munyaya yekugumisira Nyasi tiri kuita kufara kuti kwai anonzi Ferdinand
omanyala okukinya ari ndiye munhu ari kumhanyitsa kupfuura vamwe wese pasi rese, kupfuura vamwe wese muAfrica no ari wechitatu pasi rese. Kwai azobvumiwa kuenda kuAmerica, mapepa yache yanga yamisiwa, idi zvakaita kunyangariwa, tanga tahwadziwa kuti akurambidziwa kuenda kowaratidza kuti ndiye munhu ari kuitatu zvinhu muAfrica no. Aiwa, rekai tione kuti zvichapera mushechere kana kuti zvinenge zvidini. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.